what some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether, I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that, in the system. That's all. That's all. Taigara mumako Zimbabwe wondo Alvaka imanya dakabatesa Tikichingira Zimbabwe Taigara mumako Zimbabwe wondo Alvaka imanya dakabatesa Tikichingira Zimbabwe Vakomana vasikana Zimbabwe Magorila makomo Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Fumani. Adini baba. Tiripo makadini wao. Aiwa ndiripo kurise kuno kumutunga gore. Aiwa kumutunga gore kwakanaka. Anditika. Kumutunga gore kwakanaka. Anditika. Aiwa tinotenda. Tozwa tiri kupuraza kwafani makarima ere baba. Kurima takarima. Kuno kuti norima kurupe fodya nechibage. Saka tarima kudero shwa mbeu dziri takazitengesa. Asi but mutengo ndisina kutifadza. Yeah. Mutengo akaturera paso kuti tozauza kuti tinodzokera kuminda ere kana kuti chii chaitika. Mari haina kuwanikwa kuvarimi. Takabata tonyura. Inini fodya yangu inini ndeye kudiridza. Ndisati ndaenda zvangu ikoko. Ini nonzi Lamek Mazani. Ndo zita rangu chairo. Rokuzvarwa. Ndakaberekwa kuKaranda Hospital rokuchimumvuri. Ndo kumusha kwandikabva kuti ndizoona munhu apana. Ndakawana A1. Okay. Ndine madzimai maviri. Ndauya kuno ku 2002. Takasvika pano tikabata munda tikazogwera minda tikabata munda zviri pamutemo. Anditika. Alright. Tozoenda ipapa pekubata munda. Tanga tichingoita nhanganya zvedu kuti tinzwe kuti kuno muri kurama zvakaita sei. Anditika. Tochidzokera iko kumashure kumusha kune dzinde kune rikuvhuti. Kuti mukomana uri kutaura naye uyu akaberekerwa kupi uye zvakare mumhuri mavo mababa naamai vakawanda zvakadii. Alright. Ini ndakaberekwa kuKaranda pachimumvuri primary school. Vabereki vangu ndo pavakakurira. Vabereki vangu ndo vanonzi Amazani. Indonzi Lamek Mazani. Shua mhuri yedu isusu zhinji yacho ivo vabereki vangu vakapera vakafa. Tangosara isusu ndisu vana tasara. But mwana asara mukuru ndini padzinza redu isusu. Okay. Saka zvadaro takazoya kuno kuminda. Muri mukuru kudaro baba vakakusiyai muri vangani? Baba vakatisiya tiripo 4 vakomana. Vasikana varipo 8. Asi vasikana zvavo varipo vese. Aninga kuti vanga varipo 9. Saka 8 ndo vasara wana akashayika. Handiti. Ndokukurira kuchomvuru. Ndakurira kuchimvuri. Ndakurira kuchimvuri. Igore ripi ramakaberekwa paKaranda? Ndakaberekwa musi wa 6 June 1956. 1956. Ndokukurira ikoko? Ndokukurira ikoko. Ndobva ndakura 60, 61, 70, 71, 72. Ndobva ndakaenda kuchikoro. 73 zvikoro ndobva zvavharwa nevarungu. Ndobva takutanga kunzwa zvaitika zvacho. Ndobva ndazoona kuti upenyu hwachahusi kunyatsoita zvakanaka. Ndobva ndikazofunga pfungwa yekuti zvirinani kuti ndo pakauya zvematongero enyika. Takuona vamwe vachiuya tichiita zvematongero enyika tiri makomrades. Tiri kuti isusu imimi vechidiki uyai tigoenda kusunungura nyika. Isu tikabva tazvifarirawo. Muchiri kurangarira ndana comrade ani vakatanga kusangana? Makomrades avo ndikasangana nawo comrade Kefas Kaseke kana kuti chinoda kufa. Anove ndiyo muzukuru wangu zvakare. Yanga iri member general staff sokona kwatikaita. Okay. Ndobva ndirecruitawo. Inini ndinofunga ndakamboshanda kuHarare. Munalo magundi muyawo. Pa 1555. Saka murungu yandishungurudza time ndikashanda ikoko. Shuwa ndikashanda almost 3 years. Ndashanda 3 years ndobva ndaona kuti izvi kunoka kusogarika nemamiriro anga akaita nyika. Varungu vaingoita zvavaida kuvanhu vatema ndibva ndati nano kumusha. Ndasvika kumusha ndabva ndikasangana nawo naComrade Kefas Kaseka. Vakati iwe Lamek
chiona kuti kipi makipi akuda tikunzwa kuti makipi chichi zvine mukaenda kumakipi akomana saizi yenyu munogona kuita sei munogona kukanganisa upenyu hweabereki venyu nokuti hamusati maziva kuti chii chiri kuitika shuwa ndobva zvapindawo muhana dzedu ini ndakabva ndaita shungu ndikati no baba ini ndafunga kuenda kuMozambique iwe mwana wangu enda Mozambique saizi yako ndikati tinda kutenda zvikanzi enda kuHarare shuwa ndikaenda kuHarare katatu ndibva ndadzoka pandikazodzoka kechitatu ndibva ndataura kuti baba inini handichatombodzoka kuHarare ndakuti enda Mozambique shuwa ndibva ndaenda kuMozambique igore ripi 1974 end of 74 kuma November it was November here 74 ndaenda kuMozambique takatorwa na community Kefas Kaseke tobva tayamba unofunga kune vamwe vakomana vematwins ndichiri kurangarira vakabva kuno kuSentinary vakauya ndobva tatorwa semarukutsu imi muvillage menyu makabva muri wani muvillage medu takabva tiripo 4 vakomana danani comrade wandakabva naye ainzi mukoma wangu ainzi Kabeki na Shasha vese ndana mazana awo na ningi Dzingai kana kuti Gilbert takaenda takadaro vamwe vatakazosangana handivazoite but vainzi vanobva kuno kuSentinary ndobva taenda tiri pagrupu redu takabuda tiri muno tikanga tapo 15 ndobva taenda kuMozambique tasvika mubhodha umo ndopa tikasangana nedambudziko isu tange singazivika kuti ndozvinoitika but makomezi vaitita kuti akomana imimi munofanira kutoshinga kuenda kwatikita kuMozambique kunofambika so shuwa tikayambuka tasvika mubhodha zvikanzi taakusvika mubhodha tauda kurosa bhodha shuwa tasvika pabhodha ndobva vaenda vaitaura kuti patiri kutsika ndipo mufanira kudarika napo kusatsike kwese ukatsika kwese kuno tunotewa nevarungu tedu tunozi tuma antipersonal kunogona kudimbuka gumbo patiri kufoshora pano panofanira kunge uchitsika shuwa ndo zvataitawo izvozvo saka inini manje semunhu anga asingazivi kuti chii chiri kuitika mandaitsika muyo manje muyomo comrade wekumashure ainzi Seguranza akauya nokupasaidi pangu apa achitafanike takuda kuti tatokurusa Bhinya Road border taamujecha saka patakuti takuda kuti tichipedza jecha rero akabva atsika andipersonal shuwa takavhunduka sevanhu vanga vasingazivi chinoputika chakamira sei comrade akadimbuka gumbo adimbuka gumbo isu tobva tangotiza unobva tati kuseri kwedombo werewere saka makomezi vaenda vati makomezi imakomana uye kuno tibatsirane necomrade adimburwa gumbo comrade ndobva tadzoka tiri 2 ini nomukoma wanga ainzi Kabeki ndobva tasvika tobva tabata comrade tiri mujecha imomo hatichazivi kuti chii chiri kuitika ndobva tabatirana comrade ndobva takwira naye ndobva taenda tese kumawere kuseri dombo werewere tadonha tese ndobva tanzi kurumidzai nguva yetuti una light remotokari yevarungu noti varungu vainzwa kuti kunenge kwaputika wazati kuri kufamba kuri kudarika magandanga iko ndobva tanzi kurumidzai tobva tabatana nakomrade hembe yanga ndakapfeka nenge akaita like kagrey bichana hembe iyoyo takaikumura ndobva tatora nyama yekomrade yegumbo redu ndobva tatanga kutora nyama iyi ndobva tatanga kumusunga gumbo iri ndobva tatora zvimuti chikora nemaoko tanga kusunga stretcher bed motokari ndobva takumpu ndobva yaenda emasoja haya vana unoziva kuti padarika nemagandanga chino papi tasunga stretcher bed paipa tobva tatanga kumutakura naye nomunaruya pano karivha kanonzi ruya ikoko takatarisa kakomo kanonzi gungwa tobva tayambuka tiri murukova imomo takatanga kutasa kwakuchena it was kuma 6 to 6 ikoko ini ndakatarisa so ndikaona kumadokero kwacho ndikaona kwakatoita sevanenge kuri kuuya masoja ane uniform kandifererimo vakanga vanzwa kuti kune chaputika kuri kuti makomedzi arudi vari kutokurosa pane zvatiitika ndobva varidza kamuridzi vachiridzira vamwe vedu makomedzi vanga vari trend vaya ndobva vamira toni vakutaura isi takangomubata comrade wetu naye zvikanzi no akomana endai nakomrade makawanda mukavha umu ndobva takurosa naye comrade ndobva svika pakabva tambomira nguva zvikanzi no makomedzi imi michitofambisai panapa apa pakamba pataigara apa pakatobhombia kusura nezuro kamba iyi pamaiziva paipa pachatiita mutu isusu tatwa kumberi uku munoenda neroad chete ndopandikaona kuti hondo yakaoma ndakaomerwa nehondo ipapo takaenda takasvika pakanga pakugara fererimo vatama kubva panura panonzi panura takasvika meso matsuka nemabristas nestretcher bed zvuti zvimuti zvacho zvanga zvisina kunyatsoitwa ndikarwadzwa nehondo ipapo tasvika pai zvikanzi imi makona marukurutsi endai mugara nakomrade akuwara uku fererimo iri kutaura kuti motokari brieta yemafererimo iri kubva kutete ichatoya pano kuma 11 dzousiku ichanyaya kusiya material yedu pano
ndipo muchatakurirwa imimi Marcus na comrade avachienda kuchipatara sure rori yakauya kumaito 11 tikati ayo zvanaka ndikapanzwa mwoyo wangu kuti rizi sure patapinda motokari zvikaendoperere macomrade hakuna kugara zvezvo kuti unenge uchitamba tamba kudai seunosara because motokari yanafamba inonzi kaunda ambushu ende sure yaifamba boom tapinda pai kusvika Mutete tasvika Mutete zvikanzi right comrade uyanga akwara vangotorwa unofereremo ndovaenda kuchipatara isu tobva tanzi macomrades imimi Marcus makuchenda panapa ndipo pamuri kusvikira muri kutoenda kumberi saka tine motokari yenyu iri kuenda nechikafu kuTembwe inonzi Dodge iri kuya panapa shure mota zvikanzi musati mota dzitauya itai foreign mupinde mukitchen mupiwe chikafu shure tobva tapinda motokari tapiwa chikafu tobva tadya zvikanzi chibudai motokari yenyu yauya ndobva tabuda bvaenda paparade motokari zvikanzi right motokari ndiye ichitopinda yemotokari maakuenda kuTete kuTembwe ametosei ndobva makutochinja mazita takutochinja mazita indiba ndinozi Zex Manatsa ndakunzi mwoyo wangu aindozi ningi ndikati ndirangu ndozi Zex Manatsa nguva iyo tapinda zvikanzi endai makabatirira masaga because ukatsvedza pamasaga pauri kusara because motokari takufamba hatimire shuwa takaenda takararira masaga so saga richida kutsvedza ndichifamba uno saga riri saga richida kusvika takasvika kuTembwe meso maakudzimba umo tasvika paTembwe ndopa ndikaona kuti tikasvika paTembwe something to 6 kwakuda kuedza tone pane zvimaboom gate zvezvimuti tapinda apo motokari yamira yakubvunzwa kuti mune Marcus mangani driver achitaura chibage chakomanyu mchinaye mukomanyi uyu kabheki ndanga ndinayo kabheki akuzvikomredi kabheki ainzi aniko ndauti ukangana zira chainzi aniko muchapfidza mabhunu ainzi muchapfidza mabhunu pai zvikanzi right itai count number 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 kusvika kuma 22 kanzi right motokari ngaipinde ndobva yapinda svika parade zvikanzi Marcus mese dzikai tobva tadzika motokari ndobva enda kundosiya chikafu ndobva tanzi right imimi mauya nhasi rambai muri ipapo muchatanga maongororwa kuti hakuna here vauya nehumwe hutengeswa kana kuti vatengesi kana kuti muchaturwa information kuti wabva papi nechichi muchanyorwa muchaiva vanhu vachakunyorai shuwa takazoona vesecurity vakauya takatanga kubvunzwa paipa unobva kupi amai vakanonzi ani baba vako chichi wakabva muvhireji ipi Zvitikinyani zvitupa mukati tikati Zvitikinyani tikangotorwa makomenti vakangorasa right ndobva taita 3 weeks tichivhetewa ndobva zvikanzi right maakaenda kuorientation ndobva takaenda kuzvidzidzo zvedu tichitrainiwa payapa tichidzidziswa tichienda kukitchen tichidya chikafu kusvikira takuchinzi maakuchenda yavanoti cover and crawl takuchenda kuchipedzisa zvidzidzo zvedu ndobva tikatanga kurwara manje paive nezvirwere zvainzi matekenya tunhu twaingoruma so twakaita fanike tumwe tinongopinda munzwara umu zvokuti ukaenda padota panodzisirwa kana kuti panokwirwa moto paipa panodota rinoraswa re ukaenda padota ipa ndopatwainyanya kuwanika twaipinda munzwara umu zvokuti iko kakangokupinda munzwara kakabvisa kakazai kacho ratova ronda ukaita munyama ronda iro haripore kana kwangopfekwa nokamuti so kana kujumbwa nokamuti ronda iro haraipora because mushonga yaishaika kazhinji kacho saka ini ndakazoita njinda iri panapa yamuri kuona iyi injinda indaibvisa honye ndaitoita honye dzokutosvina kudai ndichibvisa honye apa ndichirasa lake rakazoita kuti ronda ripore ndakaenda kugomba kwairasirwa donje nevasikana donje ravaipirwa rero kushandisa zvimabeta donje rero raishandiswa pazvimabetadhini saka ndikangonhonga mubhini memu ndichibva ndatora mvura inopisa ndibva ndatanga kusvina honye dzenyu chizvisvina ndibva ndatora donje ndibva ndapaka ndibva ndatora hodzi ndibva ndasunga ndibva ndatora chitauzi yangu ndibva ndasunga izvozvo kana wainge usingaita izvo hawaibvumira kuenda kutraining because kutraining kwaendewa nemunhu ari fit ini ndibva ndazviprotecta ndikasvika ndiprotect because panapa hapana upenyu hwakanaka ndobva ndadero ndobva tamborwa training ndobva takuenda kunonzi cover and crawl ndobva taenda pacover and crawl ndobva tapedza cover and crawl yedu ndobva tanzi right imimi maqualify maakuchienda kuchimoyo maakuchienda kuchimirira kuti muchienda pafeeding kuti muchienda kufland ndobva tatumirwa marori ndobva tatakurwa tese battalion yacho ndobva tasvika pachimoyo ndobva tambofeedwa unotanga waenda kufeeding ka
notiti uchibva patraining unenge wakapereza ndobva takutanga kufeedwa pa ndofunga takatora almost 3 weeks tiri pafeeding sure tikatotanga kutosimba kuita fanike takarumwa nemago tasimba paya ndopa tikazonzi na comrade Tongogara no imimi battalion yauya pano makapedza zvidzidzo zvenyu kuTembwe nemamwe makapedza pano paChimoyo makuchenda kuFland ndobva tangopiwa makambani inini kambani andakapinda yanzi C company yakadeploywa kuGaza province 1970 yanga 76 indakasumba paChimoyo 1976 tibataenda kuGaza province vamwe vakapinda kuno kuManicaland vamwe vakapinda nokuno kuAmbuyanianda kuno ine inonzi chimandarini area ini ine kana nokuGaza ndaenda nokuGaza province iko ndikwandikanyasoona kuti haiko zvinezvi upenyu hwangu hwaparunama nanzombe kufa nokurarama ndatopinda mazviri Gaza province ndo province muno muZimbabwe muno yanga yakaomarara because taisangana nevarungu nemaBritish nemabhunu aibva kuSouth Africa because taioperatira takapinda nokusector 4 sector 3 magezani tikasipinda musector 4 tapinda musector 4 nofunga ndikangooperata within 6 months ndobva ndazoita lakiwo ndobva ndanzi naFred Matanga member central committee no 6 months ndakuda kuti ndifambe newe nesection yake because taive tina magwada posta yake aifamba nemareports book yake taive tina nherera nomwe wacho achazi kuti mumwe wacho ndakwangana star yake nenini ndainzi 6 months takufamba takada kuti chiprotector chief wedu Fred Matanga anofunga takafamba kwenguva yakareba naFred Matanga hondo dzataipinda kuchikwara kuMaruvhenya nofunga ndakambogara panonzi paMaruvhenya pano ndipo painge paine border paichingedzwa neFrelimo nesisu makomrades nopaisvikira ipo pachibva kupi kuno kunana Tembwe paimbosvika kuzorora vachizopinda nemageza sector 3 vachienda kusector 4 vamwe vaenda kusector 1 vamwe kupinda naChikombedzi and so forth saka ini ndakazogara naFred Matanga ndipakazi ndoyozex ini ndakaenda kuMaputo pinda mumotokari tienda kuMaputo tikapinda muRand Cruiser yake tasvika panonzi pamapai Ngala ndopatikaita tsauna nehondo pakaitika hondo yakaoma takabva tatanga kusangana nehondo imwe yanga yakaomarara ndobva tatanga kuridzirwa pfuti motokari Land Cruiser tinayo yakabuda yakaenda kurwera pazvigutsa tikazotanga kusaparetana takazosangana tamhenu munoziva kana paitika hondo kamwe anobuda yakadai tozoenda kuti kusangana takazoenda kusangana kumberi takaenda kunana Baraji ndobva tasangana hauna kuwara ina nakuwara shefu right payapa ndobva tazopinda pakaripo tinonzi Mazola tinofamba mujanji neFrelimo kana 6 masitsi ndobva tapinda yekuti patapinda muBaraji paShashai comrade Fred Matanga ndovanzi vari kuenda kuMaputo ndobva tasara kuti paShashai tasara kuti paShashai nofunga ndakagara paShashai almost 2 months ndopakazonzi imi makomana makabva kuFland hamuchadzoka kuFland chiendai kuChimoyo makaescota vasikana taiti madhefi kana kuti vasikana vemaofisiri vainge vari paShashai ndobva tikapiwa mabhazi ndobva taenda takaescota kuChimoyo tasvika kuChimoyo nofunga inini ndikubva ndanzi iwe 6 months kuenda kuMaroro ndikazoenda kuMaroro ndaenda kuMaroro kwai kune battalion yakabva kuTanzania yainzi iri kumirira kuenda kuFland saka zvina kutora nguva tikangosvika kuti vananzi imi vakomana makabva kuGaza province nofunga tangati 3 imi makabva kuGaza province uye mukoma wangu kabheki uyoyu naShasha vese ndikavasiyiwa paTembwe hatina kuzoonana kubva ipapo ini ndanga ndatowa ndega mumhuri yatikabva nayo kumusha tasvika kuMaroro kwezvikanzora kuti imimi makabva kuFland chipinde mubattalion ndikaenda kupi kuno kuManicaland ndokuchinja kwandikaita kuGaza ndibva ndapinda kuManicaland kwaMutaro ndapinda muManicaland sure tikapinda muManicaland nebattalion iyo nokambani iyo ndobva tasvika muMazumunya ndobva tikatanga kutsemurana platoon ingaende yakadai ndibva ndasara ndiri musector 1 Mazumunya ndomaka tikazogara hondo yakatsva zvokutsva zviyezvi takazosangana nemember dzeCentral Committee vanonzi ana comrade Zimondi kana kuti comrade Tonderai Nyika ivo vaindiziva zvisingaite inini ndaive ndiri politika kumizana ndini ndaive ndichiorganiza zvinhu zvavaida kuMozambique vakuru vaitumira shoko tirikudawo magumbeze tirikudawo mari ndichidaro and so forth kusvikira hondo yakazopera yapera hondo ndakazoenda paAssembly Point padzapasi ndaenda paAssembly Point padzapasi nofunga pakazoitika information yekuti tirikuda mataching commander maplatoon commander station commander vari kuenda kuya vanoti
kuintegration. Handiti tirakumira tisati tapinda muintegration. Tirakudzokera kuGaza province. Alright. Mapinda emimi comrade Zexmanath. Sure. Bato yenye kutanga muchiri kurimembera mwaza kuti takuridzirana pfuti nevavengi. Right. Inini zvandikaita handiti kuti ndinyebe. Tichipinda musekta 3 Magezani. Takatanga kusangana nevachena. Inini handaiziva ini vataindi navo ndivainge vachiziva mafambiro ataita because tanga tichiri vanyuwani. Ndikangonzwa vamwe makomeza kuti varungu avo tipatangotora kava ini vanatora kava. Pfuti yangu yanga iri chinonyuwani kuti yanga zitanomborira. Saka time yakangoti varungu mwachanga ari mumuti ndakazongoona kudzika kujamba kwakaita achibva muti achibvaenda pasi. Ajamba akaenda pasi. Ndipo tikatanga kunzwa kuti pa tozoti pakubuza kuti ini bana toro position yangu taingoridza chete kwaibva mabullets evarungu. Time makomeza ndikazochekwa ndiona vamwe vangu adi vatosumuka vatobuda. In time ndikazosumukawo tikatanga kuteera no direction yatikanga yakabuda nevangu vayo. Ndati fambe hapo. Pfuti yangu ndibva hukwa nechimuti. Pfuti ndikatisiya kai. Pfuti yake yakatosara ipapo. Kuti ndidzokere soka hana yangu yakada kutomboti pfuti ndingafambidzana pfuti. Ndakada ndinzwe mazvaakita mabullets yamwe achitoti ndikada ndakuto ndatanga kutobuda ndichikurora ndibana ngenda kutanga kusumukirawo. Ndotanga kutotera vamwe apa handisina kana pfuti ndinobhandirira. Ndasvika pamberi apo ndibva ndati vamwe vangu vachaza ndibva ndamuteerera. Saka vamwe vanga havana kuenda kure vakatoti hapana makomedzi asina kubuda apa. Ini ndinanga ndashota chete. Shuwa ndikasvika paya. Ndasvika paya zvikanzi hauna kuwara ndikati handina kuwara. Hauna pfurwa kupfuti ndikati pfuti yasarawo. Kumanje unoita sei? Apo ndina magrenade nobhandirira yangu. Zvikanzi right handiende tatobuda taenda. Tasvika kupofu zvikanzi no makomedzi endai mufukura pfuti. Mupe comrade avo. Shuwa ndobva kutora imwe pfuti dzavanga munoziva vaigaramo. Vanga vane pfuti dzavaifusira kune mamwe makomedzi aikwara vaingotora pfuti dze vaenda kufusira. Ndibva ndapiwa imwe pfuti. Ndibva ndatanga kuoperate. Takutanga kuoperate apfunga zvataita ini ndikazobuda musekta 3 Magezani. Ndibva ndaenda musekta 4 Matibi ainzi Matibi. Zvokuti Matibi achoti unenge wakatarisa kudai takatarisa Limpopo. Zvokuti varungu vemuSouth Africa vaitoyambuka tichiona kuti varungu vari kuyambuka vari kuya kuno. Isu taenda kundovaitira mbushu murukuva masitakwidza rukuva kuya kuno. Ndomaitika hondo manjemo. Makaitika hondo yamwe yanga yakaoma. Takarovana nevarungu iyoyo kusikira Satani achema. Ndikutokutaurira isiro yakaoma iya ndikutaura yanga yakaipa baba zvokuti sadza isu hataidya sadza masikati. Taidya sadza chero nguva usiku zimwe tatorana nzara because uku kuGaza province waiti ukarasika isu tanga tiri mashona kaisa. Taitenge tina comrade aitaura chichangani. Wani akashayika pagrupu redu mapinda nguva yakaoma. Because kuti utaure neshona vabereki uko havazivi kuti muri kuti kudii. But vakazotanga kumobilizwa nakomrade vatange tina achitaura kuti mukaona comrade akadai macomrades ndivei kwedu. Asi mukaona vasiri macomrades vakavachitaura kuti tibikire sadza. Bikai sadza nederere nematumbu ehuku. Mukaona vachidya havasi macomrades ivavo. Anogara kuAmerica. Alright baba. Mukaona mavabikira chikafu ichocho havasi makomedzi havasi isisumba. Isusu hatidye zvomukati hatidye derere. Ndoanonzi makomedzi. Mukaona mavabikira tanga mambovabikira izvo mukaona vachidya havasi makomedzi. Inoshuva povu yanga yakutosiva. Saka inini ipapo ndibva ndati saka tiita sei pataparadzana nemakomedzi. Saka isi sakazoenda kundomira nemwe madhara ainge achiziva kuti makomedzi ava vachiri vanyuwani vomunomo asi havagone shona. Ndovakazoenda kutaura makomedzi aya kuti kune makomedzi vamwe vakarasanawo pabhitiro yamukaita yaya. Saka tinawo. Saka uyai mumboona kuti ndivo vere. Shuwa vakauya payapa ndobana zvikanzi varipa zvikanzi vari nechepapa. Shuwa tanga takatorawo ambusha iri ndosvika. Pane tino slogan yataita kuti vatizive kuti isusu ndevamwe vedu. Tairova tinoti password. Password kuti vamwe taiti chimurenga. Password. Password iyo vakadera kuti chimurenga kuda kuti chivamwe chete. Akatadza kudera kuti chimurenga uko. Asi yautorira. Tichisvika ipapo tichisangana kudai so tinorova inonzi sarutu. Tanga kurera gumbo isaruta nepfuti yako wakabata pfuti. Kuda kuti tine makomrades. Aiwa. Tobva tapinda mugrupu. Tobva tatanga kumbotenderera hondo yechirohwa
kusvika ndazosangana na Fred Matanga ndo pandikasunguna varungu ava vaibva ku South Africa vaibva South vanga vatori varungu vari kuuya kuzorwisana vaireinforsa former Rhodesian army yomuno vaibva muSouth tichitovaona chitovambuka Limpopo live tichitoona kuti varungu vari kuyambuka Limpopo nokuti Limpopo akakuraka anobva panapa kundosvika kuminda muri kuona iyo ururukowa rukudzika mvura chenenge ichisvikawo yaisvikawo saka unotoona tuvarungu taita fanike tuvana asi vari vanhu vakuru vanenge vari zvimukwende zvavo vachiyambuka saka vakusvika kuno kuti vachibuda rukova isu taimhanya kuenda kundovagarira manje vachikwidza takutanga kutovaridzira futi ndo vaibva kuSouth Africa lemuno muZimbabwe munomu vaifambawo futi vachisanga because communication yavo yange iri pamwe chete vachitaurana kuti isusu tiri kufamba takadai but tikazoona takuchironiforswa nevasikana vachena nemabhiza vanga kufamba nemabhiza futi vasikana tikazokepicha 1 handi baba pakakepishwa 1 akepishwa 1 makambata sei zvakaitika nezvokuti vakauya vasikana ndo takauya kutaurirwa nepofu pane vachena vane mabhiza saka vari kufamba vakadai but vambomira izvo vari kutobika chikafu vakasungira zvimabhiza zvavo tikati vari pazvikanzi vari papa tikati makomedza handi vataurwa better information vatakuda kutosvika pamuarea macho vatati ndipapi chaipo shuwa tikaona vakatoiza zvavo vamwe vari kutokwira muti vari kutotambisa reke namandoti reke nezvavangazitora kupi mabhiza yakasungirirwa apa yari pa8 tikati mirai vatotanga kunyatsotora maposition kahwani kacho kakatoona kamukadzi kakamhanya kuda kuti katore HMG pane pfuti ino makomboso tema yakada kuti kamhanya kutore HMG kudai speed kamwe kacho kakada kuti katore bhiza kuti kakwire pabhiza kuti vachitiza bhiza riri baranze parikarohwa bhiza iro bhiza rakamhanya rakaflya nemuzvimakwenzi ndobva kahukwa nezvimuti izvi ndobva kasara izvi ndobva tamhanya yatinoti assault ye ndobva tasvika pa ndobva abatwa murungu ya anga ine inifomu yake bhiza rakati hamene kuti bhiza racho rakazoenda kufirwa kubhiza bhiza ndo rakarohwa ndobva tamukepisha mukadzi ndobva tatanga naye kubuda naye tasvika naye pane umwe musha ndobva anzi tomuita sei zvikanzi aiwa musikana ngaende kuMozambique afana kuuraiwa afana kuti atifana kuuraya ngaenda naye kuMozambique shuwa mukadzi yakasvika Mozambique ndiyanga kutaura naWebisa Sham paredhiyo Maputo kana mukambomunzwa ini ndakazonzwa kuti akazopirwa imba kwaMutare musikanayo akatsvagwa nevarungu ende hatina kuzombochasadza kubva ipapo varungu vazviona mairi asitandicharizivi murungu iye akatorana nhasi nofunga mupenyu saka mamubata murungu maimuti chii pamaizoenda naye pamushatora makwenda naye kuMozambique aitaurirwa nechirungu nevamwe vaiziva vachirungu makomedzi vaimutaura kuti imi muchanga chisimo zvenje aiwa chirungu inini maingopika mahwani ndaingopikawo bichana semunhu akaenda kuchikoro kusvika 1973 ndobva chavharwa because takavharirwa chirungu kane chikoro nevarungu inini ndikabva pachimvuri primary school ndikuita grade 5 zvokuti tingadai ndisina kumiswa chikoro ndaive ndiri munhu aitogona zvisingaiti ndifana kuti zvisinei ndo zvavo saka murungu paitaurwa nemurungu apo saka murungu yaibvunzwa kuti unofarire chii zvikanzi ndofarira raisi shuwa aibikirwa raisi tisati aenda naye kuMozambique akazokuroswa kuenda kuMozambique ini handina kuzoendawo naye kuMozambique because kwakazosarudzwa vanhu vakaenda naye kuMozambique shuwa akasvika kuMozambique tonzwa kuti murungu yakasvika kuMozambique takamubvisa bhutsu takamubvisa uniform takamupa dzimwe hembe matrausi anga neuniform military former Rhodesian army bhutsu zvese takazvipisa ndobva tamupa bhutsu dzakanaka but akambofamba netsoka akanga akuchema akuita mablisters umu tikati mubereke vakomana ngaaberekwe shuwa akaenda akaberekwa chichinjanawo makomedzi achimubereka tikatayambuka bhodha akazoenga akutaura kuti akutaurira marungu imonomo kuti maitimi magandanga anemiswe magandanga anamuswe ndo vanhu vari kutoziva zvavari kuitita akutaura pamaredhiyo Maputo ndichitozvinzwa ini tikati ndii murungu uye akutotaura kwa inga agona achitopoza varungu vaya ndikati inga ndio tichawana sapoti pamakambata hamuna here kumudza kuti asapindwe nefiye kuti azive kuti vanhu vandibata ava
havasa kundiuraya. Aiwa akanyasa kutaurira zvichaizvo kuti isu hatukuuraya hatukuuraya but ipapo akanga akasungikana stara because aiona vechirume chete vakamupota vamwe vachiachita kumusumudza aitopadzidzika vamwe tikati aiwa musamborova kana kuita zvimwe zvinhu isu ngatimutakure aende kuMozambique tiende kundoratidza utungamiriri kuti isusu hatingouraya chete munhu watinenge tabata tanyatsoona kuti munhu uyu tamubata but zvanga tichiita zvacho ndezvehondo. Murungu changa chiri chizvarwa changa chiri Rhodesian here anga ari mu anga ari mu South Africa muno mu Rhodesia mu Smith military ya Smith handiti mataura kuti murungu pamakamutora hakuna kuzogarika takazonge takuswera takamira hondo yacho yanga aitsvagwa murungu yekuti ari papi mubhodha meso manga pasingatsikiki isu tichiti isu ngodaiso mahelikoptawe ngodaiso mahelikoptawe vachimutsvaga ende povhu yacho imomo vanhu vabiri kwakarohwa titaurire kune magananga akatora musoja wedu yakamira se vakarohwa kusvika vatazvatamisa vamwe vacho takwati endai mundogara uko vamwe endai mundogara uko vamwe endai mundogara kusvikira imomo magezani imomo musisina povhu yainge yakugara sezvakaita panapa imwe kamuCyprus uko imwe amene uko zvokuti varungu vaitotadza kuti kuvanhu vacharugara papi because vanhu vemuGaza province vanga vakaseparate vanga vasina kuita magara atikaita vanga vasina kugara magara atikaita vanga vakaseparate zvisingaite zvokuti isu taitoshupika kuti tizive kuti kune musha here wekuti taitonzi mukafamba makadai nokarodha mukafamba munoona musha uri papo mukazobva mozodai ndo mamiriro anga vakaita Gaza province asi kuna na sector 2 Matibi akwanga wakaita semagara atikaita kuna na Gezani Limpopo sector 4 vanga vakaseparate nazvingaita handiti handi muri chirimo nyaya dzevatengesi musati machinja sector right vatengesi zvaitika ndezvokuti task yatakapirwa navaMugabe vakati izvo vakomana mukaita zvokutamba nevanhu vasiri kuziva kuti tiri kubva kupi ende tiri kuenda kupi vanokupedzai zvamunoita imi munotanga mambo papolitics zvakasimba muchivataurira kuti isusu dzidziso yedu haisi yokuuraya chete ndisu vana venyu isusu takatobva muno muZimbabwe tanzwa kuti shungu dzedu ndozokuda kuti tikusunungurei izvo zvizvi mukazvitarisa vazhinji vacho hamubvumirwe kupfeka bhutsu kana wachi mukaenda kutaundi kana tai pamusana pokuti varungu vanenge vachiti munhu mutema ufanira kupfeka tai kana kusungawo wachi zvinosungwa nevachena kana kunwawo doro rinodhura rere makazura hawaibvumirwa kuti urinwe inini munhu mutema mutaundi tichivaratidza kuti ndozvada kuti tisunungure zvinhu izvozvo ndezvedu nyika ino ndeyedu nyika ino yakarwirwa hondo yekutanga nambuya nehanda vakarwa vakakundiwa because vaishandisa chimapfumo isusu iko zvine zvitatu vane dzimwe nyika dziri kuti sponsawo pfuti dzatinadzo idzi toda kuona kuti pfuti dzatinadzo idzi dzinokurira nyika ine totoisungura nyika ine hazvitombokoniwi kuti tisungure nyika ine because hatisi kurwa nemapfumo vamwe vabereki vakati mungakunde varungu vanofamba nendege imimi nemotokari imifamba netsoka tikati tichavapedza varungu ivo kana musingazivi shuwa vamwe vakateerera asi vazhinji nhamba zhinji yange isingazvibvumire izvozvo saka zvatikanga taakuita manje pakutanga tainge tichipolitisazana tichipanana politiki dzakadaro kusvika tikazoona kuti tikaregerera vamwe vachititengesaka isu ndisinopera rega tichidai tichimbovaratidza kuti isusu hatidi maitiro akadai taitora tovatiunganai itai seko itaidanda usiku kune mwedzi vanenge vakagara kwesoko totora iwewe vatengesi vatoti right iwewe wanga uchitengesa vamwe vako uchiti vakabikira magandanga unombozva kuti magandanga isusu tiri vana venyu kugara musanga hakusi kuti tiri kuda asi kuda kuti tiri kusunungurei kuti makadzvinyirirwa asi vazhinji apa vasi kuziva kuti makadzvinyirirwa chirudzi chii sei saka ndo zvatiri kuda kuti tisunungure munyatsoona kuti upenyu hwenyu hunenge hwakaita sezviri kuitwa nevarungu vacho aiwa imimi hatizvi tikatora tikuda kuratidza uyu handiti muri kuona uyu ari kuti baba ari kuti baba ndivo vakabikira magandanga kuswera nezuro saka uyu ari kunzi mutengesa apa ndiani akabikira magandanga akaenda kundotaurira varungu kuti uyu ndiye akabikira magandanga zvikanzi akaenda kuvataurira varungu kuti ndiye akabikira magandanga ndiye mutengesa tikatora iti iwe tora sha mutanga uroyo 24 cards ataure matengesero aita
mayouth wewe bata makumbo ite pe hipot anenge akadaiswa maoko tanga kurowa 8 cards autotandirekere mina ndikutaure ashwa ndini ndakaenda kundotaura kuti baba ndo akabikira magananga kongo chiramba sei atidi kuzvinzwa handiti atisuda kukura atisuda kuzvinzwa tikanzwa kuti wauraisa magananga kana kuti watengesa vamwana ana baba vachiti wana varungu munomo ndiwe tichina tichida takazona kuti vamwe vacho vanga singanzwi vaiti vakauya kubva kutown kumabasa vakauya kanzwa kuti magananga ari kutenderera munomo ngwee vasiya atengesa vakaenda kutaura varungu kuti sabhuku nengi ari kutobikira magandanga vanhu ivo ndo vataiti musi wanouya kurusefa achibva kutauni ataikamubata aiye ndo vaitaurira vamwe kuti izvi hazviitwi because zvatinganga taakuita taitora maplastic efertilizer aya totanga kuyapisa totanga kuti kumura hembe vanhu vese tarisai zvatinoita isu hazvida kuti tishandise maoko edu tinoparadza simba redu takutotanga kururudza musana wese nedumbo rese nemusoro mesomo chidonhedzera plastic munhu ainyungudika kunyungudika but izvo hatina kuzviita kwenguva yakareba takangozviti ngatimbotry timboona kuti iyei vakonzeresa kuti makomedzi afe vakawanda toda kuti isusu titsive makomedzi kufa kwavaita vanhu vachiona kuti vari kuzozvita futi shuwa vanhu vazhinji vakagutsikana kuti shuwa ava vana ava vanouraya ende vana ava vanochinangwa kusvika ini ndakazochinjawo Gaza province ndibva ndadzokera kuMozambique ndadzokera kuMozambique ndobva ndazoita semataura ndaita kuti ndikazochinjwa bhataro ndibva ndapinda kumanikaland ikoko semaprice because takakusvika iyi ndanga ndichishandira musekta 1 mana Zumunya kana mukamuzwa kuti kuna Zumunya ndoma ndachisenzera imo sector 1 imomo taisangana futi nechallenge iyoyo zvokuti kwaive nevatengesi vaitaura kuti magananga anga asunungure nyika ineyi vafamba nodzoka varungu vaifamba nendege shuwa vakazozviona kuti shuwa magananga vane simba patikazoenda kuataka inonzi Grand Leaf kembe yemasoja emamutare yainge iri kamba huru iyoyo yainzi Grand Leaf apo tapiwa task kubva kuMozambique navamugabe vachitaura kuti vakomana kuno kuti vana vaparara vabhombwa tembwe yabhombwa chimoyo yabhombwa maroro yabhombwa saka kwaparara mhuri yakawanda saka imimi revenge aiwo kumusha ikoko shuwa takapiwa maweapons akasimba tina na comrade Simond ipapo ini ndave na comrade Simond na comrade atendesa gudu na comrade Tondre ana comrade Fred Matanga yainge iri 2 battalion munoza 2 battalion vanhu vakawanda takaenda kundopota Grand Reef iyoyo usiku kuma 2:11 dzousiku iwo shuwa vaitenge vachitocelebrate vachitoti iko zvine zvitabhomba magananga kuMozambique right isusu takasvika takatora maposition usiku ihwohwo takatanga kuti alright first target pfuti dzedu ngadzipinde muhall imomo mainge muna Thomas Mapfuma achiridza bhutsu mutandari kwazuva iro lake uri kuti akangouraramawo zvake baba pfuti dzakarokwa 36 marequires atinawo maheavy weapons takanzi isusu kana mashanda nawo pfutidzo hazitakuriki because dzinenge dzatsvuka hazizotakuriki munongosiya madi maisa mabhuzu dzinosara dzichidi dzichiputika dzeka ndo task yanga iripo iyo baba pfuti dzakarira inini pandaive ndakatora position ndanga ndakatora handi waya changa yakaita seDiamond waya ini ndanga ndakatora position sezvakaita takatera waya iyi ini singazivi kuti apa paseri pewaya apa pakatova nematrenji vakachira matrenji kubva kunzou kuvarungu kuenda kunzou saka ndobva vasima uswa isa hataiziva kuti mune uswa vanhu vatikatuma kuti endai meita reki havana kuziva kuti ndo zvakaitika ndo zviripo saka inini pandikaenda notora opposition yangu ini ndaishandisa M90 bazuka rere because munhu aishandisa bazuka aive nepistol because waifanira kushandisa pfuti mbiri kuti pistol ndeye defense kana bazuka rere nokuti bazuka harisiri kungoridza bazuka ndiri kurova maheavy targets saka ini pandikanga ndiri ndanga ndakanangana netrenji yaive nemurungu anga atombomhanya kuenda kumhoresa timu yanga yabva kuMozambique kuataki kuuraya isusu saka taime yatikanzi requires ngadzitange kudzarova horo yacheyo baba pfuti yakatanga kurohwa pakatanga kurohwa noti word of command yakatanga kurohwa pistol yeblue zvikanzi mukaona pistol yeblue yakati ta rovai nanga yehoro yacho ndo mairidza Thomas Mapfumo bhutsu mutandare kuti zvidhina zvakatanga kusumuka kudai so kuti pfuti ndo padzakatanga kurira ina handina kuzva kuti
pandikanangana apa ndo pano trench ndo pane HMG murungu kwakaya bhuni akanga akasacrifice murungu rakaya richimhanya bhuni iroro richida kuti risvike kundopinda mupozisheni tanga kutora futi yake atanga kuoperate ndobanzi nobhaswa bhum ndobati utanga kuti waya futi ngazitange kuro magetsi yakadzima magetsi kamba iyoyo regerai moni ndobva wamhanya kundosumudza toyo tisina kupera kugadzirwa totinozwa ari manyato ndege toyo ari manyato tisina kupera kugadzirwa vatatanga kusumuka tichiona kuti ndege idzi dzakusumuka dzakasumudzwa dziri 2 usikiwo ndobva tatanga kuuya dziti searching light aya masikati zvakanzi futi ngadzirowe because havabhombeka usiku because vakada kubhomba inotanga yauya mudzasi saka paive nemakomo nokuti Grand River yakapotwa nemakomo kana muchiiziva nemakomo zvokuti ivo havaikwanisa kukanda mabhuzi avo pamusana kuti yaenda kundopinda mumiti saka isusu taiti kakanda searching light angoti searching light varadzima regerano zvikiitikawo dzakarohwa pfuti zvokurohwa pfuti tikati haiko zvinoita kugutsikana ini ndikazogumisana ndatoita kutosumuka chaiko ndakutoita kuti because kana ndichioperata nebhazuka ndinenge nemaganazi angu 2 one anesa machaji one anesa bhutsu ondirowa pabindikita apa iyi ndoignita because handigona kuoperata ndiri 1 pfuti iyoyo saka time atikanzi ngatichiendai sumukai word of command yaingu yachindoti handi takutosumuka regerano zvaakiitikawo plus isusu taive tine maobserver edu taive tine murungu ainzi takutokangana zita rake asi aita zvichechi ainzi Fata mamutare aigara muGrand River imomo ndiye aitipa information yese vari kusumuka vachiita so vari kuzodai vari kuronga izvi musi watikabva koita ataki iyoyo akauya kutitaura kuti kwakafiwa baba kwakafiwa zvokuti munopa kutenda ende nevafana vaibva kumamutare machina kuti Grand River yakatsva zvokuti vamwe toti kana bamunini wangu vanga vari kuami ikoko vakapinda kufama kuti ndikutonza kuti vakachikoka makomba zvokuti kuzvituna zvisiri kuzoverengeka murungu iyeyo akazogumisira atipa pickup yake yaiuya nemanachisi kumabhesi yaisvika pane imwe povha yodzikisa manachisi isitasingena kupiwa macha taioperana naye zvakanaka murungu iyeyo Fata iyeyo ende taiwira naye zvisingaite ndaitipa information yese nehembe dzataida ndiwataitumira kuti tine order tikuda mashangu tikudawo bhutsu tikudawo fodya haiti supply zvisingaite kusvikira saka mairo vakamba iyoyo havana kuzoritadite vakauya kwakuseni kwacho isusu kubuda kwatikaita tikabuda iri bhatarioni yacho yese ndobva takwidza gomo ndobva tasvika patikasvika ndobva tanzi nevakuru zvatakuita panapa taakuchitsemurana vamwe ngavachienda kupi kumberi vamwe vachisara muno vamwe vadzika kuzasi kwatikabva kuya kwako kuti tizobatana kuti tizoenda kwataka because kune nzvimbo dzataibva hataigara tese takadaro imwe platuni yaibva kwakati imwe platuni chibhauko imwe chibhauko yobva yameka chibhatarioni mukati macho muvillage umu taizotora mayouth vechidika vaitibatsira kutakura simbi dzataisenzesa special requires nesimbi dzakawanda bhuzu racho imi hamugona kubva naro panapa kusvika naro kumutuyo rinorema motoenda muchichinjana iyo pachezvayo pfuti yacho inotorema kuti nditakure ndiri 1 inotakwa 2 1 pamberi 1 mashure makaisa plus bhesi yacho yabunoisira kuti pakana makuoperata chisimbi chakaita round chinotakura navanhu vaviri vanochinjana wana uchigona kufamba nacho saka mayouth iyo ndiyo aibatsira kutakura chisimbi idzodzo saka tasvika ndobva tati isusu orati imimi endai kwamabva imimi endai kwamabva mayouth chitopinda imupi mudzimba menyu mangwana makuseni hapana irara kuseni kuchingoyedza motitarisira kuti varungu vacho vari kuya nokusaidzi kupi ndopakanga paakiitika hondo manje because mazumunyaka hamuna nzira dziri dzakafanana nedzokunoko vanofamba nomudzasi memakomo vachitendera isu taigara mugomo isu hataita povhu yekuzimunya kwana yange isiri mukipi yanga kugara semagara isu hataigara mubhesi taigara mudzimba umu taita kugara mudzimba nepfuti dzedu but povhu yedu yataive tinayo kwana zimunya ayo yanga yakarongeka yaitotaura kuti makomedzi varungu vari kuya akadai nekuku isu tosumuka toenda kuita ambushu taita kutonongedzera kudai sonokuti rodzi dziri mudzasi ivo aitotaura kuti mazumunya amuendeke varume vachitaurira kukamba uku tichitaura nevasikana vaibva kuti varume ka makomedzi muno muri kuseni varungu vatotaura kuti mazumunya amuendeke ukatonoenda nemazumunya akafamba usiku asi ukanzwa imbwa dzichiukura taparara
tatogaririrwa ende akwaifambika akwaifambika kwazumunya shuwa hondo yakapera vanhu ivo vasina kuenda mukipi takazinda hedu kuassembly point vachitoziva kuti comrade Zekisi Manatsa nana comrade Tondera Nyika nana comrade Tsine nana comrade haiwa vakatibatsira kana izvo ndokwandikazotorora iko kwaMutare kwacho mudzimai wangu ndina ndo kwaMutare handiti tichazoenda pachi akona kuti mudzimai wangu ndo kwaMutare iti chimbwidu because apa pane kasikireti ipapa handitika saka bato kokoiswa makarwa kumasectors amakarwa yamunatsidza kuti iyi ndomuzoona kadai ndakaurayiwa nevavengi apa ndiipiwo iGaza province Gaza province shuwa inini ndakaratidza kuti mudzimai yangu shuwa vabereki vangu vaindirangarira ende vaiita zvavakatauriwa nakomrade akanditakura inini anonzi Kefas Kaseke. Kefas Kaseke akasiya achitaura kune vabereki vangu achiti vamazani mwana watatakura ini ndaita nasekuru nomuzukuru naye Kaseke uyu pakurarama kwedu pachidzinza chedu ainditi ndini sekuru sekuru vatatakura sarai imimi muchibika doro rechivanhu kuita kuti mwana wenyu agufamba zvakanaka torai huku yeblack mende kundorasirira amene kuti zvakanga zvabva kupi kumasvikiro here kana kuti kupi shuwa baba vakazvita ndiripo ndisandatomboenda Mozambique kwaizvo zvakaitwa izvo doro rakabikwa zvikanzi iwewa umwe doro racho rinomwiwa nemamwe makomeredza iwewo wacho iwe lamika umwe doro rinomwiwa nevamwe huku iyi yakaenda kundorasirirwawo amene kwaikarasirwawo kuitira kuti iwe ufambe zvakanaka shuwa ndakafamba zvakanaka ana dambudziko randikasangana nadzo nderomubhodha umo pai pandataura paipa ndo dambudziko randikasangana naro but ndiri kuGaza province ikoko ndakatanga kuratidzwa ndiri kuhope mvura ichinaya tiri kubva kuMozambique mubhodha kundotora material because taitakura madouble kashaya nomusana takasvika paimwe nzvimbo takuda kuti tichipinda muno manaso munyamu kuno kufulandi zvikanzi ngatimbozororai shuwa takazorora ini ndakandosvika kuzendamira muti uyu ndakadai so ndibva ndangu ndabatwa nehope munoziva baba ndakaratidzwa zviratidzo nambuya yangu akabereka baba wangu inini vakauya segondo gondo chapungu che kana mbiza chinonzi shiri inonzi chapungu yakauya chapungu che ndobva chasvika ndiri kuhope mvura ichitonaya ndakangodai ndobva yasvika kunditi mpamba musana apa ndobva ndatakurwa kuenda mudenga ndasvika mudenga ini nditoti chii chandibata musana kuhope uku ndobva ndarekedzwa kudai so ndarekedzwa ndakadaiso ndakatakura kasha yangu ndakutakomana ndakaenda kurovera pasi kaini ndibva ndasvika ndikatoona kuti ndakaenda kurovera pamuti muchena muti wacho wanga wakaita zvikuchena chena so wakaita white kuita fanike wakaoma saka ndakuda kusvika pamiti ndobva ndati nzve ndibva ndanyasa kuti kwati ndibva ndatsvetwa pasi ndobva ndapatika zvika handi ndibva tasumuka ndobva taenda tasvika kwatikanga tiri kuenda kuti makomedzi hopedza ndarota zakadai mati zvinoreve zvikanzi aiwa mudzimai yako mazani Zex iwe uri kurangarirwa mudzimai yako yakasimba kanai kubva ipapo handina kusangana nechimwe zvakaomarara asi panonzi pabhodha pamarufenya pachikwarakwara pane ndipo panga paine makomri paisvikira makomedzi kuti azopinda musekita 3 achienda kusekita 4 paive nekembe Frelimo ipapo ndopandaifanira ndakafira asi handina ndopandikaona kuti mudzimai yangu shuwa akashinga because ndakarwara marware mamwe ekuti ndatoziva kuti kudya here chikafu chandikadya here kufulandi kuti ndakaita mhezi dzimwe dziye dzokuti ndakatoshamisika kuti tichararama apo ndiri ndega ende hapana munhu ainditrita kliniki kwangu sina Frelimo yaitotriitwa kumapai ndokwainge kune kliniki asi kuti tione kuti mushonga ndakarwara zvisingaite ndakasvika ndikati nano inini kufanira kurarama rega ndingozvichengetedza ndega because ndaiti ndikamuka ndienda kudhamu ndienda kundowasha hembe dzangu ndichiuya hembe dzaita fanike dehwe remombe because mhezi zvadzinoita dzinobudisa mvura ichita fanike yakarohwa nezuva kokwashara kuita sedehwe asi ndaienda ndiri ndega nepfuti yangu ndichienda kugesa because padhamu pacho varungu vaitoti ndokwataichera mvura because pamaruvhenyu apa hapana mvura maitenda kutochera kudhamu nemadhongi kana kuti nemota saka isusu samaovhetani taitengeenda hedu nemabhaketi chinochera mvura tichiuya tichini saka varungu vaitoenda kutogarira ipapa kuti panapa panotoya Frelimo kana kuti magandanga apa ndipo pari kusvikira magandanga vachizopinda mufulando saka vaisvika kuita ambushu
Saka ini ndikaenda kakanokwaneta 3 times. But lakira ndikaita kuti ndakazopotswa unopfuti ipapo ndagaririrwa ndatopinda mukati ndichenda time ndikaenda ndakutora mvura yangu ndichigezapo ndikazongotasa kudai so ndona varungu vari kutora maposition kuti vandiridzire pfuti. Moza vakatanga kuridza pfuti kuti ndikatotanga kunzwa pfuti ipapo ndikati anopfuta ndikangosiya hembe dzachino pfuti yangu ndibva ndatanga kubuda ndibva ndatanga kupinda muchisango nekutanga kuroora kukamba. Makomezi ndaridzwa pfuti itanzwa pfuti ere ndikati ndini ndandaenda kugeza iwe Zex unoenda kugeza wegeze usina kutaura ndikati ko ndaenda nani because mesi mimi muri kuti mimi ini ndakaneta ipapo zvese zvasara ikoko vatagara ndipandika mezi idzo dzakapera ndofunga ndikaita almost 2 months ndichirwara ndobva dzazongoperawo dzega ndakuzvirapisa ndakunzi namakamaradi nafereremo tora mashizha inonzi mufarinya udzure upoto uchigeza nemvura yacho chichi zvimwe ndaita but zvainge zvichiita fanenge zvingachenji zvai zvichishayika kusvika zvakazoporawo ndapora ndopandikazochinjwa mani ndichienda kushashai kumapoto ndabva kumapoto ndapandasenda kuchimoyo ndabva kuchimoyo ndibva ndazonanga kumamutaro ndokwakazopera hondo ndaya handiti right tovatena ngatichindai pana chimbwidu anowe mukadzi wenyu right makasangana kupi ndanonzi right mudzimai wangu inini anonzi Elizabeth Gwama. Musikana uyu ndakatarisa inini handaida zvomusikanzwa munguva yacho because ndada kuchengeterwa hembe dzangu. Musikana ndaimupa hembe dzangu majini because time andikabva kugaza probe ndaiva ndine majini asiri majini atiri kuona taipirwa majini quality yepamusoro nebhutsu dzepamusoro dzandikabva nozogaza. Saka hembe idzodzo dzaiti dzakaonekwa dzakananikwa paumba pemunhu vanhu vatoti hembe dzemagandanga. Saka musikana uyu aidzigeza wodzimirira dzooma woenda kudziisa mugarden munhu madhiramu dzaiswa mumadhiramu. Musikana yakazviita kongo yakareba kusvikira noti munguva yacho makomedzi aiti kuti noti zvataita ndozvoti makomedzi vaifarirawo vasikana vaifarira kuvaitira zvavaida kungave kuti ndiwachirwa hembe idzi because kazhinji kacho hatainyanya kugeza miviri hatainyanya kugeza taingoti haiwa ndo tatova mhuka dzisango but vasikana vaifarira kuya kuzotandara nesu vachibvunza kuti ko honde iri kupera rini kusvikira mazuva yakanga vakubvunza kuti honde iri kupera rini shuwa honde yanga yakuda kutenda kutopera tikati hai honde yakupera izvo zvezvi taakutaura especially inini sapolitika komisa kunzvimbo iyoyo vaindibvunza kuti komene Zex manas honde iyi tikona fanike mabhuno vakuperehwa nezvokuita kunoku akuita vashoma ndikati ya honde yakuenda kupera mukaona mukwidza waakurema kwakuenda kurerwa kuseri shuwa mataura ndaita ndaitotaura exactly semataura ndikitaiva shuwa hazvina kupera nguva vapresident vamugabe vakuenda kulancaster vakuenda kunotaura kune matalks chichichi kusvikira tozonza kuti kwakuda kuita ceasefire ndobva yambokanzurwa zvikanzi auright iko zvino ceasefire yapo tikati iko zvino honde yakuenda nopera saka honde yeshuwa yakaredza kuti honde yakuenda nopera ndopa ndikataura musikana ndikati iwewe musikana Elizabeth honde ichingopera nemachengetero waindiita nehembe dzangu ini nasoda kuti ndikusiye ndoda kuti iwe undichengete ini chikuchengeta tikuwirirana izvo kanzi ashuwa ndikati auright shuwa honde inobva yapera ndopa ndikazoita musikanzwa honde yatopera taakuchinzi hakuna makomedzi achawanikwa ari mufield vese makomedzi chiendai kunonzi kuassembly point munomu muri kusara vanhu vakasarudzwa kuti vachasara vari muno vachichengeta zvombo zvedu zvikuru zvezvi kana kwazoita noise iko kumassembly point munodzoka muchida kugashirwa nevamwe ava saka inini handina kuzosarudzwa kuti ndisaroko ndobva ndanzi iwe unoenda kuassembly point ndakatita musikanzwa ukutodzoka uko ndichidzoka uko kudzokera musikana upi kudzokera Elizabeth kusvikira ndikazoona ndikati ndakadaisa ndinogona kuzopfurwa because magoziriari kana madzako vainge vachipinda vachitopfuura vamwe makomedzi ndopakafa makomedzi vazhinji because vaifunza kuti honde yapera asi ive vaiona musikanzi vakasvikira uri panapa vaitopfuura vanhu vachitofa saka ini ndibva ndaita kulake ndikati no inini zvokuzoita dambudziko ndatombopona kudaizwa rega ndimirire musikana ndobva atiza ndobva enda kwamutare kwaive kwaishanda mukoma wake aenda kwashanda mukoma wake ndobva ambogaraiko ashwa ceasefire ndobva yatonza ceasefire tikati iko zvinezvi honde yadi yapera taakutonza hakuna acharidza pfuti
kusvikira monetary force yazoya pafoxtrot takapirwa tumari zvikanzi mimi makomedzi maakutendwa nehurumende nemusangano kuti muchapirwa tumari bichana mumboenda kuona vabereki kuti vapenyu here kumakipi kwavanenge vari shuwa tikapirwa $300 tikazoti ini ndikazoti kamari kandapirwa inda kuti ndakutora mudzimai wangu kauya kondishamirire ndotomutora ndobva ndaenda naye kupi kumba ntoona kuti vabereki vangu vapenyu here ndotovaredza kuti ndauya nomudzimai wangu ini zvokuzoti ndasvika kumba namai vako navabereki vangu chitsvaga chirora kunohwa rega ndibve nomumanyika nguva iyo ndibva ndasvika kunaTezva ndibva ndatsvagawo dombo wangu nguva ino kamari kangu kubva kuassembly point nekuenda kwaMutare yange iri kurere yange isiri kureka dzapasi haisi kureka nekwamutare zvokuti taita kukwira mabhazi inofunga iko zvinhu kana sinikakangese kana kuri kuti dhoroko zvinhu inofunga $3 kubva kudzapasi kuenda mamutare manje taipafamba notsoka hataipinda mabhazi taifamba notsoka panguva yacho taifamba kubva kuassembly tichidzoka kuti taifamba notsoka hataibvuma kupinda mubhazi kana kurara mumba umu takavhara dhuwa hatairara taingorara panze saka ndokuenda kuna asisi vaElizabeth ndokubva ini ndikatotuma munin'ina wacho kuti manyotora enda ushedza Elizabeth kuti ndauya makaenda kwaZimunya ndakaenda kwaZimunya kumba kwacho ndautaurira Elizabeth kuti ndadzoka ndiri kuno comrade Zex udiona comrade Zex mananza kuno ndobva manya musikana yakaenda sanhasi ndobva arara kumangwana kusenseni ndikazoona vasvika akazondionawo ndiri pane umwe mudhara anonzi ani kuenda kutokangana pandikasvikira ndanosvikira sijairiri pamba pavo ndivati saka ndoita sei zvikanzi nemuchembero zvikanzi saka imimi mati kudi ndikati inini ndikuda kutorora mudzimai ndikuda kuti ndikabva kuno ndopa vakazoziva kuti ndobva kuno kumandarini pesa panga singazivi ndobva kuti vakandibvunza kuti imimi comrade kumushando kupi ndikati indobva kumandarini hondeyapera ndaakushi kutokutaurira mai ndobva kupi ndobva kumandarini zvikanzi tinotenda saka imi mati ndikati ini ndikuda kutorora ndoenda nomusikana wangu because ndikatomusiya kandomusiya panguva yakaoma because zvaakanga achindiitira nohana yangu shuwa zvaroverana zvikuratidza kuti awe ndotomuchengeta kusvika satani achemi zvikanzi shuwa nditsvagire endai mutora anonzi Stephen aniko ndakutokanga asi anonzi Stephen aniko ndakutokanga asi anonzi Stephen mujibha yeyo ndobva shedza Stephen ndobva ndikati iwe Stephen ndoda kukupama ndoda kuti ndikutume uite dombo wangu ini ndoda kuti ndichingopedza zvikuita ndoda kutakura Elizabeth magwama atova mudzimai wangu todaenda naye kupi kumusha kwangu kwandikaberekwa saka ndoda kuti unditsvitsire mari ndoda kuita zvinhu zviri pamutemo shuwa ndikabva ndatora $200 yangu ndibva ndaipatsanura iyi mari yakati ndibva ndazvinyora pachinyorwa iye achindonibatsira kuti mari yanofana kutanga kuenda ndei aurati chinoti chisvika nemari mukomana ndobva aitawo zvimwe chetezvo kuye kuyatambirwa mari ndikati zvikanzi ngavasvike zvavo comrade because ipo vabereki vainge vachitya vachiri kutya kuti tikatambira mari yakomrade mangwana vakazoramba mwana wedu akaramba hatizouraiwa here kwese iko kwakasvika akatondibvunza ndikati aiwa kana dai tikazotadza kuwirirana hazvina basa inini ndangoda hangu ndafarira hangu kuti musikana wangu uyu senguva yatikagara tiri munomu ndaona kuti ndikamusiya nezvainge achindibatira basa ndinoona fanenge ndenge ndatokanganisa zvikanzi pese pakanaka ndobva ataura kamari kawo ndobva anyora kapepa kawo zvikanzi bepa iri ndo mari yasara nomari yatatora maakubvumira kusvika pamba ndibva ndasvikirwa nakapepa zvikanzi aiwa zvanzi svikai kumba ndaura simaiyoyo tasangana pai ma66 ndapiwa mvura yekugeza tageza tarara pai kuseni ndikati no zvondoita ini ndiri munhu akabva kuvanhu madzimai hande kwaMutare vakapinda mubhazi kuenda kumaMutare vanatenga gurosari rangu risiri gurosari rekuti ndiri kudya because pagurosari ndingasati takuita izvo angotengawo gurosari rangu chimwe chichi vatasvika nazvo vabereki farai ndobva ndikazoti no zvondoita inini chatanga ndaenda kundoratidza vabereki vangu mudzimai kumaMutare saka ndadzoka ndopa muchazonditaurira kuti kuroora kwedu isusu statement yenyu yekuroora yakamira sei nemapepa enyu zvinongoitwa pachivanhu zviri kanzi pese pakanaka ndipo akandibvunza mbuya wacho zvikanzi kudharo munogara pa ndikati ndogara kuKaranda hospital zvikanzi kuchesa ndikati kuchesa zvikanzi kuchesa kuna hanzvadzi yangu kana ndikati ipi zvikanzi vagutukunua ndikati vagutukunua vari pamhiri paruya ndiri pamhiri paruya zvikanzi ndiye hanzvadzi yangu iyoyo ndikati saka manje ndokuri kuenda mwana wenyu
ndobva yabatana magetsi kubva ipapo vakabva afara ngoenda pihwa munin'ina wacho zvikanzi achitoenda ndikati mangwana chaisha ndikutosumuka saka time yandikasumuka kumamutare ndibva ndasvika muharare tikasvika kuma-late hours tikasvika something kuma to 6 mabhazi ekuno kumudhaureni yese yanga auya yabuda pambari ndikandiita sei ndibva ndabvunza kamukomana ketaxi ndikati iwe nditaurire kune makomedzi kunoku ndikupi makomedzi zvikanzi pane makomedzi vari paimba yamuri kuona iyi paseri pachapa pane makomedzi varipo vakauya kuno vakaiswa vakapirwa imba iyo kati pinda nitakurire tende tora tushangi yangu ndipataisa imomo svika paya ndoona ndopana comrade Fred Matanga vaya pakaitwa pati bairi hatina kutomborara hatina kurara ndikasvikirawo TV yawo iri papa vachiko mafiriji iye irizawo chende yakazvonzi mai mwana chitobika sadza iri muti tobikirawo irisu iwe Zex handi pinda muri katenda upi kubva tenda kubva ndobva taenda kunana Tereskeni mukati shaimo mukati mutauni ndokusvika peta kutanga kutomwa kwe tafara zvokufara zvezva kumatu 1 ndobva tadzoka svika kumaya ndikati zvikanziwe Zex rumu yapirwa mudzimai yako iri mumo ndakatora imba chaidzo pamusoro pinda payapa ndikati inoda kutokugeza piwa tauro payapa pinda mubathing room pinda geza ngwani chingoti rare kunze kwachena saka taxi driver yatingata muchisusu kumakuseni na 6 oro unokasika kuya kuti tora pana because toda kubuda toda bhazi kutanga pambari naenda kumandareni ashonkomana akatoyawo tikazonzwawo kutaya kurira panzi ndikati taxi driver yawe gadzire uye Fred Matanga anga atomuka akatononoka mazani Zex ini ndakutobuda kana wabuda iwewe ofamba zvakanaka asi chikurumidza kudzoka kupi kudzapasi because kuno zvichazotetika ikoko ukazosvika iwewe kwanyorwa kura kuti ione nguva toabhiyani nezvinenge zviriko ndikati aiwa nditombogara ndikangosvika ndikangoona vachiti baba naamai kuti vapenyu havana kuurayiwa nehondo aiwa mudzimai wanga ndisuseyai ndotodzoka naye kupi kwamutare because kunenge kusina good accommodation shuwa ndo zvandikaita izvo madzimai ande kumusha kusvika tapinda mubhazi kumusha tikasvika kumusha kuma to 7 dzomanheru ndatorasika rasa umusha because khipi yanga yasakadza paita pa open handichaziva kuti pamba pacho ndipapi madzimai kutondibvunza kuti ai munorasika kumba kwenyu ndikati aiwe panonguvaka ndikazoenda kutodzoka ndikati iwe takutenda kukaranda hospital tatosiya kumusha kwacho ngatitodzoka todzoka futi kunosvika papa ndikati handini chirodi ndakuchikunyaso kukuziva manje apa pa tasvika paya tanokera mukoma wangu mukoma akamuka akati ndiani ndikati ndini Zex Zex upiko ndikati yo mudhara muka mani kanza aiwa akati mukeka ndiani ko ndikati ndini Lameka mudhara akamuka manzwa amuka akatanga kuti wati kuti ndati ndini Lameka akatanga kutora uswa apa nokwenya mazi kundivhenika kudai so akabva atofenda mudzimai wacho kutora kundivhenika kudai so abva afenda madzimai time yakangodona ndobva mai akaenda noti dzimba dzamudhara dzanga dzakaita sezvakaita ndobva mai zvikanzi Lameka auya akatiwa nemukadzi amai vaye kumuka kwavakaita handichazoti chii chakaitika ipopa inini ndibva ndati mudhara namuchembera zvikanzi ariko ndibva ndaenda kuna namai vaye tikusanganidzana parodi inda kutopfudzana navo zvikanzi ndiani kuyo ndikati ndini Lameka ndimi mama ere kuwabvenika sinotochizo kundimbundira kwavakaita nokudonha nokufendera futi unoziva ndakazongoona automatic zvakungonzi noti vainga vane slogan kuti comrade akanga adzoka kubva kuhondo vanoridza ngoma GTA ndakazongoona vafana vangutoorganizana comrade Zex Lameka adzoka ngoma dzakutoya vakutoimba GTA ngoma dzakutorohwa ndibva ndati makomana ndoda vakomana 2 mumhanya kukaranda mondotenga chingwa because inini handina kutomboya noshandinacho chimhanya imoenda unotenga chingwa chekuitira kuti mubatsirikane panapa tikuona mudhara kuti hatori kana chibage kana chiufu kuti tikubike sadza imi chimhanya mundotenga chingwa mutenga 2 ma-thousands nema-kgs yeshuga yamunokwanisa kuti munoona kuti population iri panapa iri iwanewo kudya ngoma dzakaedzerwa dzichirira kusvika this time vanhu vachitamba vamwe vakutondibvunza kuti Lameka chari kupe tobuda kumuona vakutondishaya nofunga ndonhoroondo yangu saka ndokuzobva ipa ndokudzokera kudzapasi ndobva ndaenda kudzapasi ndaenda kudzapasi ndikasvika kwatiwa neimwe mukadzi akabvasara mudzimai ndikadzoka naye ndobva ndaenda kunomusiya kumusha kwacho kwamutare ndiva ndaenda kudzapasi zvikachinzi kunoku kuna information yekuti kuri kudikana ma-platinum commanders ma-national commanders ma-sectoral commanders muri kuenda kuInkombaraki kundoita inonzi joining army integration
tikati isu ndisura vachitanga tinerengeka ndopatasarudza ndopataenda. Amunanudza kuti mama aneringipika? Inini nanga ndiri ndanga platinum PC. Nanga nda platinum politika kumizana. Ndopataenda kuya kundosvika paIncome Park ndopakatanga noise. Taita noise namaBritish vakutoti chichi papa. Ndopatanza aiwa amusukugona kugara amusukutrainwa zvakanaka because maita noise. Ndopatadzorewa muchitungwisa. Ndopataya kubakirwa dzimba dzaiga kana muchiziva panonzi pa muchitungwisa tangenda pa inonzi ike china kwaseke apa. Paino nokarukesheni kanzi chiramba uyo. Kana kuti pachikwana. Pachikwana. Paino kakembi kayaka kaive kakavakirwa dzimba. Ndokati kaiswa ikako. Ndopatagara hapo ndopatazoya kusarudzwa futi ndopatazoenda kuIncome Park ndopandakazotrainwa kuIncome Park ndopanaenda kuarmy ndopataenda ku 39 Infantry Battalion kwaMutare ndopandazochinjwa pa 39 Infantry Battalion ndopandazoenda kupi ku 35 kuchipinge ndopandadzoka pa Charles Gumbo Barracks ndopandikazoretire ndichibva ndauya hangu kuti kumba. Makaretire gore? Ndakaretire handina kugara kuarmy ndakaretire 86. Inde wakurumidza kudaro? Ndakatoona kuti baba vakanga vakunditaurira kuti mwanangu sura ipone rutsa kaviri because chikanga chakiitika nokuti matsanga kwa ainge achiri kuoperate. Baba vakantaurira mwanangu sura ipone ndikati manje mukaona vabereki vakunditaurira shuwa ndikaenda kundogona kuti ndatofa inanga ndatombobuda zvakanaka rega ndingoteerera zvekuti vanhu vabereki ndopandikasiyawo amiyo. Handiti ndokuzoya kuHonde yeMinda? Kuzoya kuHonde yeMinda ndauya saka tauya paHonde yeMinda nofunga ndiri kuRuzevha ikoko ndasiya kuarmy kuyako ndakazochuzwa kuita village development chairman Vidico ndobva ndanzi 6 months chitungamirira village inei uchiita village chairman shuwa ndakavakisa dzimba kana mukanzwa kuti dzimba kune dzimba dzevillage dzemarenti idzi kana mukambozwa kuti ukaranda dzakavakwa tina MP angari chiwe MP handiti ainzi Kaparadzi Joseph Kaparadzi nofunga equipment iyo yaiva ichirequestwa nini ndichisainira ndichiditi kusvika dzimba dzakavakwa dzimba ndobva ndazofila fomu rokuti kuno kumaresettlement kune vanhu vaidiwa kanzera akauya nemafomu zvikanzi vari kuda A1 kana kuti A2 ini ndikafila A2 yangu ndafila A2 shuwa zita rangu rakabuda paHerald ndobva ndaenda kuMount Zion District War Veteran ndikati zita rangu rabuda kairi pa A2 zvikanzi A2 iri kuno kunana Dolphin ndikati aina ndikuzive kuno kumapresence navo zvikanzi aiwa ndakutonzi nevamwe aiwa A2 hauigone mazani chichichi ndobva ndangoisiyawo yakadaro saka ndobva yazobuda ma-A1 ndobva ndazoya pano pafani panapa zaya panapa ndiri kuvillage 3 kana mukatasa kamutako kakareba kari apa ako kamucyprus kakarebako pane farmhouse ipo paihombe yakakura yemurungani purazine paseri pacho ndio pane musha wengine na Chimbwido Elizabeth ana Elizabeth atiri tese atatiita bavana vaka Elizabeth ane vana vanokwana kuita vakomana 4 vasikana 3 wana akazoshayika zvake vamwe vadika ava vandikazotorawo kuitira kuti kuno kumunda kuno kunodawo maoko yakasimba wechidiki anowana vangana anowana 5 vakomana ana vasikana ndo mhuri yandinayo asi Chimbwido rai uya asi Chimbwido ndiyo Elizabeth uya asi tori kana amatukira asi wechidiki ndo wechidiki comrades achiri wechidiki aya comrade Zekismanat ndinokutendai aiwa tinotenda nekugara nesu pasi ichokwadi muchitipo nhoroondo yemafambiro amakaita ichokwadi ndinotenda kana nini ndinotenda zvikuru nekutibvunza kwamatiita tanga chingoshuvira hedu kungoti ngadai hurumende yakwanisa kutiita sei kuti konzaltowo tichiri kufema because tikazosvika tikabva paage ina inini ndainge ndiri munhu mumwe wawa asi ndakaona kuti zvedoro nekuputa foja ganisiya nazvo ndosaka muri kuona ndoita sendiri kutaridzika zvakanaka vamwe vangu saizi yangu vakatopera kutofa tichisina makomedzero saka ndanga ndichingoshuura ngoti ngadai hurumende yakakwanisa kuti konzaltowo nenyaya yemaequipment tinyatsorimawo zvakanaka matrakita ari kutaurikaya nedzimba idzi ziri kunzi tichakuvakira dzimba ngadai tikakasikawo kudi kuzviitirwawo nguva iripo tichiri kufema nofunga mhuri yangu inofarawo zvisingaite tinotenda. What some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed
We don't care whether, I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that, in the system. That's all. That's all. Taigara mumako Zimbabwe, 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 manya takabadesa Zimbabwe. Taigara mumako Zimbabwe, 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 manya takabadesa Zimbabwe. Vakomana vasikana Zimbabwe, magorila mumako Zimbabwe, manya takabadesa. Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani.